Thank you, Botswana. I'm so humbled and honored to be invited as a guest here in Gaborone. I'm in Botswana for the inauguration of the new president at Duma Boko and the new government. I see God's amazing grace. God is faithful, and God's plan for Zimbabwe is great and on course. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge wewe. Ndosaka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, turn subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, zvamanje ndangouya ne quick update kuti ndikuratidzei nekukuonesai zviri kuitika handitka ku inauguration ceremony yekuBotswana ma1. And panga nditongoona zvangu video iroro ndabva ndangosangana nefootage revakomana ava vari kumashure kwangu ava muri kuona apo, Julius Malema, Yvonne Chakachaka nani naadvocate NaChamisa. And ndinekaonga footage kandoda futi kukuratidzai vakomana vachiratidza kuti vari kufara. And it seems like kuti Botswana president Duma Boko is a game changer and ma1. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika and pane kafeeling kanditori nako kuti pane zvakawanda zvokuti new school inogona kungopinda at any given time. Ameno, let's watch and see handitika. And ndine mashoko futi abva kuna advocate NaChamisa andoda kuti ndikuverengerei futi panapa futi mozvionera, and then I'll play the video handitika. But ndisati ndapinda munyaya dzese idzi ndine mashoko andinawo kubva kunani, kubva kuna Owen yari kutaura izvo kuti hanzi zvanyore kuregister company muSouth Africa nekuvhura bank account. Zvanyore, hazvichanetsa, hazvichatombode kana permit, chinongodiwa chete passport yako. Saka iwo zvaunoita chibata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo womutaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly, vataura izvo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita sei, ari kuita zvinhu handitika, anobva akubatsira ipapo pasina kuti Ramangwana handitika. Right, let's start nemashoko ataurwa naadvocate NaChamisa kuti vari kuti chii. An hour ago thank you, Botswana. I'm so humbled and honored to be invited as a guest here in Gaborone. I'm in Botswana for the inauguration of the new president at Duma Boko and the new government. I see God's amazing grace. God is faithful, and God's plan for Zimbabwe is great and on course. Do Mashoko Ataurwa nemukomana aya zvamanje kunzi nditoriko kuBotswana. Ndo image yamuri kuona iyo iri kumashure kwangu. So right now I just want to show you a video quickly. Mozvionera mega kuti vakomana vari kufara, and the new school iripo pamamonya ipapo, and ma1 vari kuenjoya vakomana. Okay, let me just do it like this. Vari kuenjoya, vari kuratidza kuti aiwa zvinhu zvavo zvakaita zvinhu zvavo zvakarongeka, and they are very happy. Okay. EFF re Julius Malema le moetedi pele wa DA maimane muselene ke bang ba le gore kile ka ba bona gona ba setse ba gorohile ka kwano me o itse gore re ene Malema ke bang ba le gore ba kile ba
tota ba sa letele go tla kwano ko ntle ga go kopa teseletso mme ke tsa gore mo tsela gompieno ine re le maabane ra bona mokwalano o supa gore jaanong ba ka tla jaanong go sa tlhoke gore ba kope visa mme seo e le phetogo e tona thata mo pusong eno ya nako ya gompieno ya gare Mkomana boko mme gongwe ke tshwaela gape gore le NaChamisa o teng le ene gone ga go tswa ko lehatshele la Zimbabwe a etseditse party ene ya Triple C go tswa ko lehatshele la Zimbabwe le party ene le gore ke party ya kganetso ko lehatshele la Zimbabwe me re solehetse gore ga se bone hela botle ke tsa gore ba bantsi ba tanantse ba goroga re go itsise bone gore ba ke bomang. Right, mamona Mkomana vari kunakirwa, vari kutapirirwa, vari kuzipirwa kuti aiwa katoita sei nemadhara aya, toita sei neSouthern Africa. I think no conversation inenge toripo yayo kunzi uri kuiona here iri kuitika kuchi iri kuitika kuMozambique. Mawani ndonyanga ndangokuuya naye kuti ndikuratidzei kuti aiwa ka advocate NaChamisa variko pari kugadzwa president chidhuma bhoko wekuBotswana. Last time ndakazotwe kuMozambique ndikatukwa nevanhu zvisingaite, but vanhu vandadzazva kuti mistakes anongoitika. Ende mamwe maclips atinomarekodha pakati peusiku kana makuseni saka unokotadza mistake inowanika. But let's watch the clip one more time and then ndandabvisika zvangu panawe. Tsela gompieno ine re le maabane ra bona mokwalano o supa gore jaanong ba ka tla jaanong go sa tlhoke gore ba kope visa mme seo e le phetogo e tona thata mo pusong eno ya nako ya gompieno ya gare duma boko mme gongwe ke tshwaela gape gore le NaChamisa o teng le ene gone ga go tswa ko lehatshele la Zimbabwe a etseditse party ene ya Triple C go tswa ko lehatshele la Zimbabwe le party ene le gore ke party ya kganetso ko lehatshele la Zimbabwe. Right, mangozvionerawo mega ndonyanga nangokubatira ndicharamba ndichidzoka nema-updates. Takangomera kuti SADC chairman wakapinda, tokuudzai futi kuti SADC chairman vapinda mozvionera mega kuti vari kupiwa welcome yakaita sei pakaipa. And then ma-updates ekuMozambique ndichauya nawo futi handitya. So as for me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.